Chirongwa ichi chakabhadharwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Vakorinde vekutanga 10:33. Ini sezvandiri, uyu ndiye mupostori Pauro, ini sezvandiri ndinoedza. Izvi rinogona kuti edza kuita chinhu zama zvakanyanyisa, kufadza, kuzviisa kuvanhu kumaonero avo zvavanoshuvira zvinofadza, kuzviendesa kuvanhu pane zvose zvandinoita. Ndisingade kuti ndiedze kuita zvinhu zvinobatsira ini, asi zvavanhu vose kuitira kuti vaponeswe. Pauro akati, ndinoshanda nesimba kuti ndirege kuva munhu anozvikudza nekunyima nekungoda kuti zvangu zviite nekuda kungoti zvinhu zviite nenzira yandinoda. Kana mumwe munhu aine mafungiro akasiyana pamusoro pangu, handizvitore sechinhu chihombe, ndinovarega vave nemafungiro iwayo. Sei tichishanda nesimba kuedza kuti vanhu vafunge semafungiro atinoita? Unozivei, ndichakupa chakavandika aka ndeke maharaka. Ese ndiye mahara, asi aka ndangokakanda apa. Unogona kuwedzera rugare rwako nekukasira kana ukangokwanisa kuita sarudzo nhasi kuti hausi kuzopa maonero ako kumunhu kunze kwekunge akubvunza iwewe. Ini ndaive munhu aisamirira kuti umwe munhu patinenge tichitaura afeme kuti ini ndizotaura naye, ndichimuudza zvandinofunga. Saka regai ndifunge, ndinofunga. Tichanzwisisa rini kuti hatizive zvakanyanya zvinoita kuti tiudze umwe munhu zvatinofunga? Funga nezvako, uyezve runyararo rwako runowedzera. Iyi ndiyo imwe nzira kuva nerunyararo nevanhu, ihombe. Usapedze nguva yakarebesa nevanhu vausingafarire. Ini ndinotenda kuti ndinosungirwa nemitemo yaMwari ine gumi yekuda munhu wese. Asi handifanirwe kuda vese. Ndinoreva kuti kune vanhu vausingafanirwa kunge uchifambidzana navo uye uve navo sevamwe vanhu. Uyezve taura chokwadi, ndinoziva vanhu vandinofanira kunge ndichitombodyidzana navo. Asi dai ndichiziva kuti vane dambudziko, ndaigona kuvabatsira. Ndaienda kunovabatsira, kuedza kuzviisa pachipanera kuvabatsira novanamatira. Asi ushamwari hwacho hausi hwekuti tingange tichigadzirisana kwenguva refu. Iwe haufanire kuve shamwari yemunhu wese. Iyi ndiyo nzira shoko raMwari zvarinotaura muna zvirevo. Usarega rutsoka rwako ruchiwanikwa mumba yemuvakidzani wako. Unoziva chii? Kunyangwe nevanhu vaunonyatsoda nokutendeseka uye chokwadi, uchaona nguva yakawandisa navo. Munopedzisira mava nekupikisana nekurevana. Munopedzisira mauraya ushamwari hwanga uchazova hwakanaka. Rarama mune zviri kuitika iye zvino. Pane chikonzero zvekuti Jesu aizviti ndiri. Kwete kuti ini ndanga ndiri, kwete kuti ini ndichave, asi ndiri. Asi chipo chikuru china ani nani wedu ndechenguva yatinayo panguva ino izvezvi. Ndicho chipo chatakapiwa naMwari. Zvino ndakagara ndichingova mumwe wevanhu ava uye ndiri. Ini naMwari tiri panguva yekugadzirisana, asi chatora kanguva. Ndagara ndingori munhu wekuti mupfungwa mangu ndinongogara ndiri pamberi pepandinenge ndiri. Handizive kana ini ndakapinda muitsiro iyi pandanga ndiri mwana uye nekushungurudzwa uye nekurarama mukutya
kuti zvichida ndife ndakaroorwa kugadzikana nekunakidzwa nekanguva, ini ndaigara ndichingova pamberi pangu chiedza kutsvaka zvekutaura kuti ndisakonzere nyakanyaka mumba. Ini ndinofunga kuti ndiko kwakabva kamuitiro aka, zvimwe zvacho pamwe zviri muunhu hwangu. Asi semuenzaniso, kana tikaedza kukweva kugoverana, dzimwe nguva pasina kumbofunga nezvazvo, ndine makii mumaoko angu ekuvhura mukova wepamberi nekuti ndakamawana kumashure uko. Asi ndichabvisa bhandi remotikari, uye chinhu chiya chotanga kurira, dhevhu obva ati, mwanasikana wangu dzimwe nguva anombotaura kana achityaira, mama, hamusati masvika kumba, rambai makapfeka bhandi kusvika masvika kumba. Ini mupfungwa dzangu ndatosvika kare pamukova wekutanga chitovhura, nekuti munoziva kana ndichikwasha mazino ndiri kufunga pamusoro pekukama vhudzi. Pandiri kukama vhudzi ndiri kufunga nezvimwe zvakangowanda. Ndikuudzei, ndine ushingi hwekuva pandiri apa. Ndine ushingi hwekuzvipa inini nepfungwa dzangu kuzvinhu zvandinenge ndichiita. Bhaibheri rinoti muna muparidzi, ibva pfungwa dzako pane zvauri kuita. Chero kuna muviri kwako, iwewe uri kune pfungwa dzako. Saka kana uchigara uri pamberi pezvose zvaunoita, hauzombofa wakanakidzwa zvauri kuita. Nokuti uri kumhanya kuti upinde mune chimwe chinotevera, ipapo paunosvika haunakidzwa nokuti uri kumhanyira kupinda mune chiri kutevera. Vamwe venyu muri panodzokera kumashure, vari nyore. Chinhu chimwe panguva imwe chete, vanhu muri kunditarisa nekusanzwisisa. Muri kuti, uri kutaura nezvei? Iva kwauri, kando kwandiri. Ndinokuvimbisai kuti murume wangu haana kana dambudziko nezvazvo. Mubvunzei, unayo? Dzimwe nguva, Mwari, ngatitaurei. Zvimwe ndawana dambudziko nadhevhu. Asi vangani venyu vanoziva zvandiri kutaura vanowanzozviita izvi. Zvakanaka, ndo vazhinji vedu, uye zvizhinji zvacho inyika yatiri kugara mazuva ano nekupengereka kwe. Zvese izvo ndinoreva kuti itekinoloji iri pamberi kwedu, asi dzimwe nguva inogona tirasisa njere. Unoziva? Iye zvino tiri kufunga kuti tichafa kana kushushikana kana tikasangana nenzira irefu isina masaisa erunhare. Unovimba here kuti vanogona kuwana here masaisai erunhare mumugwagwa mukuru? Yep. Saka ndinoda kuti utange kutaura kuti ndiri kurarama muzvino uye ndinofarira zvose zvinoitika muupenyu hwangu. Ndiri kurarama zvino uye ndinofarira zvinhu zviri kuitika muupenyu hwangu. Zvino zviri pamusoro pekunakidzwa neupenyu. Kuziva kunakidzwa neupenyu hwako wezuva nezuva chinofanira kuva chinangwa chako. Chinangwa chese chekuenda kubasa, kumuka, enda kubasa, tyaira makazara motikari, huya kumba, dyisa vana, suka ndiro, wacha hembe, bhadhara bhiri, enda kunorara, muka, mvuro chipiri, chitatu, china, chishanu, mugovera svondo, mvuro chipiri, chitatu, china, chishanu, mugovera svondo, mvuro chipiri, chitatu, china. Kana ukadzidza kunakidzwa nezvozvo, unenge wakwanisa kubvisa simba raSatani rinoita tushungurudzike. Uyezve ndichakuudzai kuti mozvigadzirisa sei. Pazvinhu zvese, tanga kuita zvinhu zvese zvaunoita kuna Mwari, uye ipapo unogona kufara izvo zvose, nokuti uri kumuitira iye naye kwaari uye kubudikidza naiye. Zvese. Usaenda kubasa kungonotora mari. Kana usingafare nebasa rako, tsvaga rimwe. Tsvaga chimwe chinhu chinokunakidza kuchiita, nekuti unotora nguva yakareba muupenyu hwako uchishanda
kuti uchivenge. Ndinovenga traffic, ndinovenga basa rangu, ndinovenga. Usavenge chinhu, usavenge chimwe chinhu kunze kwechivi, uroyi neuipi. Tanga kufarira zvinhu. Ndinoda upenyu hwangu. Ndinoda kuti mutaure izvozvo zuva nezuva. Ndinoda upenyu hwangu. Ndinoda upenyu hwangu, ndinoda Mwari, ndinozvida ini, ndinoda vanhu, ndinoda upenyu hwangu, ndinoda basa rangu. Nofarira kuwacha, nofarira kusuka. Unozongomaita usingada uchida, saka unomavengerei? Ndinorevesa. Ndiri mukundi ini, ndinosuka ndiro dzonchifara. Handai nazvo kwandiri nditori dambudziko. Uye ndinoda dambudziko rakanaka. Ndakararama upenyu hwangu mukusambudzika nekushushikana. Saka pandakazodzidza kunakidzwa neupenyu, honai handina kuzombova mwana mudiki. Ndofunga ini ndakava munhu mukuru ndine makore 3 nekuda kwezvinhu zvaiitika muupenyu hwangu chiri mudiki. Handina kumbowana mukana wekunyatsoita mwana, ndakazoona nekukura kuti handina udiki pandiri, handina kumbonakidzwa nezvinhu. Zvose zvaingova kuti mutoro, ita ichi, iva nechinangwa, ita chimwe ichi. Chiri pamberi pangu. Ndohwauri upenyu hwangu. Ndakazoronga. Ndofunga makore 20 apfuura ayo kuti ndinofanira kunakidzwa neupenyu hwangu. Ndinokukurudzirai kuti muedze kufarira nekunakidzwa neupenyu hwenyu, nekuti Jesu akauya kuti muve nerugare neupenyu hwakanaka, kwakazara kumufaro kusvika pamusoro soro. Ndiri kuti nakidzwa nezvese. Usabve pakonferensi ino uchiti ndiri kunenezeka kuenda kumba. Usazorege zvichipinda mupfungwa dzako kana ukaona pfungwa isina kunaka uchitenderera musoro wako. Ndakanakidzwa nemusangano uyu asi ini ndakacha kuenda kumba. Ipapo ndo pauchazotaura, ndinofarira zvose zvandinoita, ndinofarira zvose zvinoitika mukati meupenyu hwangu. Kana uchinge wadaro, wakunda Satani. Amuchichibhakera icho neicho. Tora icho. Ndichanakidzwa nekuenda kumba, ndichaimba, ndichakurumbidza nekufunga nekuda Mwari, uyezve ndiri kuzonakidzwa nazvo kana ndasvika kumba. Munhu wese anogona kunakidzwa. Iwo anoshingairira, ari anonakidza mumazuva. Asi ndiri kutaura ndichiti unogona kunakirwa here neupenyu mazuva ose zvikufadza. Amen. Rega kutaura uchiti ndichazotenda kana. Iwe unongoti ndinotenda iye zvino. Ngatitarisei vaRoma 5 chitsauko chechitatu. Zvichidaro tese ngativewo vanhu vazere nemufaro pamberi apo kana tichinge tawana zvese zvatinoda. Zvichidaro ngativei vanhu vanofara musi wechishanu nekuti vhiki rekushanda rinenge rapera. Uyezve ngatingovewo nemufaro. Zvakanaka, ndinovimba mapabata. Ita zvose zvaunoita kuna Ishe. Mwari ndichakushandirai. Ndiri kucheresera imba iyi mimi. Ndiri kuwacha hembe dzangu kwamuri. Ndiri kubhadhira mabhiri kuti ndiwane. Ndive munhu ane unhu hwakanaka uye anovimbika. Zvose zvandinoita Mwari ndiri kuitira imimi. Ndinochinja upenyu hwako. Ukadaro, rega kuraramira vanhu nekuomberera kwaunofunga kuti unotora kuvanhu. Uyezve chitanga kurarama pamberi paMwari anokutarisa nekuva newe nguva dzese. Namba 11. Ndakarangwa uye ndinozvidzora. Ndine rusununguko nemiganhu. Ndinonakidzwa nezvinhu zvese. Zvine mwero. 2:1 ndine hunhu. Uye nekuzvidzora. Usafe wakati. Handikwanisa kuzvidzora panzvimbo iyoyo. Usataure izvozvo. Ndinokuudzai kuti ndikaona bhisiki ndinoda kudya dazeni.
ndine hunhu uye ndinozvidzora. Zvino ini ndinoda kuzviranga pachangu munzvimbo dzakasiyana. Ndiri munhu ane chinangwa chaizvo, saka ndine chinanga nezvemweya. Ese handinoziva mazuva yangu eupenyu, uyezve ndine zvinanga zvirefu nezvipfupi. Asi ini ndinofunga patinozviranga kuti tiite zvinhu zvakarongeka, tiri kudzidzira kuna dzimwe nguva patichazoda kuita zvinhu izvozvo sezvatinoita pakaitika chinhu kwatiri. Onai, kana tikasadzidza kuita chinhu chakanaka pane chinangwa, chireva kuti hatizombofa takaita chinhu chaicho chaicho. Kana chimwe chinhu chikaitika uye tinongoda kuti tiite, unoziva zvandiri kutaura. Munoona, matambudziko mazhinji atinosangana nawo inhau yekuti tiri kufunga zviri kuseri kwemafungiro edu. Izvo zvinofanira kuti zviongororwa kusvika pane zvinhu zvakawanda zvakanaka, kuitira kana paine chinenge chichinetsa pauri kunze kwekuti utsamwe kubva mune zvakashata zvaunenge wanzwa wotanga kuita mune zvakanaka zvaunenge wanzwa. Paya paunoti wasangana nedambudziko sazvinetse pamusoro pechimwe chinhu, ndinoisa kutenda kuna Mwari, imwe yesimba redu pfungwa. Handinetseki nechinhu, ndoisa chifumbo changu kuna Mwari. Paya paunotanga kunzwa kutsamwa pamusoro pechinhu, ndiri kugutsikana uye ndakatsiga pamwoyo. Dzimwe nguva mumwe munhu paanokugumburisa, unoti ini ndichave nerunyararo nokuti ini ndinogona kuchinjika. Manje mese hamusi kufara nezvazvo ndozviona. Divi reku iri kufara darika reuko. Kana ndati shamwaridzana nevamwe vanhu handireve kuti munhu akupinde iwe wotadza kumupinda wobva wangomusiya achikujairira wongoti ndokuti ndozvandataura. Ndiri kutaura nezvinhu zvatinokoshesa zvisingafe zvakachinja mumwe munhu kunze kwezvatinenge tichida isu. Dzidza kunakidzwa nezvazviri, yekuti nyama yako irwadziwe usina chaunowana. Unoziva sei ndichinakidzwa nazvo? Nekuti nguva dzese dzandinonzwa nezvazvo ndinoti ndiri kukura. Oh, ndotenda Mwari, ndiri kukura, ndiri kukura, ndiri kukura. Pakata Pauro paakati ndadzidza kugutsikana akava nenguva yekuzvidzora achiita chinhu, chekutaura achiita chinhu iye asinganzwe kudaro. Kana ukatadza kudzidza kuita chinhu kwacho iwe uchiona sewatadza, hauzombokunda muupenyu hwako. Dzidza kuita chinhu chaicho chaicho, unakidzwe nekamunzwiro kenyama yako ichifarira chiitiko ichocho, uye iwe woti aiwa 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 aiwa. Kana kwapera kanguva kadiki zvinopera, wozova nechikamu chimwe chekukura. Kuedza kukupinzai muupenyu hwangu hwakavanzika. Handisi kuti itai zvandinoita, asi kana zvikufadzai uye chiri chinhu chamunoda kuita, itai henyu. Zviwedzere mukati meupenyu hwenyu. Ndine zvinangwa kazhinji mazuva ese senge rimwe zuva ndinofunga kuti nhasi ndichaedza kuita chero chimwe chinhu, kudzidzira kuve munhu anotenda kune zvese zvidiki zvandinongofunga. Saka ndogona kutanga ndichiti Mwari, ndinokutendai kunokuti ndamuka nhasi ndikafamba kuenda kuchimbuzi, nekuti ndinoona, ndinonzwa kuti ndinofara. Ndinokutendai Mwari nemvura yakachena, ndokutendai nemvura inopisa, ndotendai Mwari nemekeup yese inoita kuti ndionekere. Handai nazvo. Ndinotenda Mwari nokuti ndine hembe dzakawanda muwadhiropu. Ndinoona dzimwe nzvimbo nekuona vanhu nguva dzese ane hembe imwe chete, rokwe zvaro, sheti imwe, bhurugwa rimwe. Ndakaona vaparidzi kuIndia vachiedza kuparidza vanga vasina kana bhaibheri kana chekutarira kumadziro.
chinhu chega chavainacho zvishongo zvavanenge vakapfeka, uyezve vazhinji vavo vane unhu kupfuura vazhinji vedu munomu. Kana usisina chipo chekutenda, izuva rinosuvisa, uye newe unofanira kuzvidzora pakuita zvinhu izvi. Kana ndikaita izvozvo, ndiri kudzidzira kuve nekutenda. Saka ipapo, kana pakaitika chinhu chinondivhundutsa, zvinoita nyore kuti ndirangarire kuti ndinotenda zvizhinji nekuda kwezvinhu zvese zvandinazvo mukati meupenyu hwangu. Dzimwe nguva ndinofunga kuti wese munhu wandinoona nhasi neipi imwe nzira, nyangwe ndichimuziva kana kusamuziva, ndichaedza kuvapa karukudzo. Rega ndikuudza, unogona kubatidza mwenje mukati menyika yaunogara. Kana ukariita basa rako rekuti ufadze munhu wese ari pedyo newe, vazhinji vachanzwa zviri nani kudarika usati wasvika. Sezvandakaudza musikana rimwe zuva, musikana akanaka chaizvo, 18-19 makore ekuberekwa, uye andibatsira nechimwe chinhu kune imwe nzvimbo, uye ndikamuti, uri musikana akanaka chaizvo? Iye akati, ndiri. Ndakabva ndafunga kuti aiwa, akatomboudzwa kudhara kuti akanaka, nokuti angari, asi hatigare chingoziva. Handione sekunge vanhu vanogona pakupa rukudzo. Tinogara takazvifukidza mumanyika ekwedu kadiki. Nguva yese dzatinodyira kunze kwekuti munhu aita basa rakashata, tinowanzoti wanyanzogona, waita basa. Iva munhu anoyemurawo, iva munhu anozvidzora munzvimbo idzodzo, uye ndinokutaura kuti zvose izvi zvinopindana nemufaro wako, nekuti zviri kubatsira kuti uise pfungwa dzako muupenyu hwako kunze kwezvinhu zvinokutsamwisa nekukusuruvarisa. Ehoi, vangani vari kundinzwisisa? Unofanira kuzvidzora nekudzidzira. Number 12. Hongu! Uye naizvozvo, kazhinji mumwe munhu anozoisa iyi pekutanga, asi ndazviisa pekupedzisira mugwaro uye muno muungano, nokuti ndo chinhu chandanchida kuti chive chekupedzisira chaunozofunga chandataura. Simba rekufunga re12 randinoda kuti unzwisise, uye ndinoda kuti usvike pachikamu chekuti mangwanani ega ega paunomuka uchitaura ndizvo zvaunotaura. Ndinoisa Mwari muupenyu hwangu mune zvese zvandinoita. Mwari ndiye wekutanga mukufunga kwangu, mumatauriro angu, nguva yangu, mari yangu, nesarudzo yese yandinoita. Ndinotsvaga Mwari kekutanga pane zvinhu zvese, uye anowedzera muupenyu hwangu zvaanoda kuti ndive nazvo. VaRoma 11:36. Ruchave rugwaro rwedu runovhara nhasi. Naizvozvo ndinoida singaite, nekuti kubva kwaari uye kubudikira kwaari nekwaari zvinhu zvese. Kune zvinhu zvese zvinobva naye uye zvinobva kwaari. Zvinhu zvese zvinoita kubudikira maari, zvinoungana uye zvinoedza kukura nekumupedza. Kwaari ndiko kune rukudzo. Uye saka chaizvozvo, kana iwe ukasvika pazviri zvinongova zvaJesu, iyi ndiyo nzira yako itsva yokufunga. Ndinoita zvandinoda kuita muupenyu kubudikira naKristu. Mwari anondida zvisingaite. Handizorarama mukutya. Ini ndakaoma pakukanganisirwa. Ndinoda vanhu uye ndinonakidzwa nekuvabatsira. Ndinovimba Mwari zvakazara, iko hapana nguva yekushushikana. Ini ndiri kunyanzogutsikana uye mupfungwa ndakakwana. Mwari vanozadzisa zvose zvandinoda zvakakwana. Ndinotsvaga runyararo una Mwari neni nevamwe vanhu.
Ndinorarama muzvino uye ndinofarira chinhu chimwe nechandinoita. Ndine hunhu uye ndinozvidzora. Uye ndinoisa Mwari muupenyu hwangu. Amen. Kusimba kwemafungiro edu zvechokwadi kunoshamisa. Tinofanira kugara tiziva kuti zvatinofunga zvichabuda mumuromo wedu, zvichabuda mukuita kwedu, zvichabuda maitiro edu. Tinofanira kuva nechokwadi kuti tiri kufunga zvinhu zvinokudza mukurarama kwedu, kwete zvinhu zvinodzikisa muupenyu hwekurarama kwedu. Chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.